Comrades and friends, how are you? This is Traore here. My power games at play aya anodzosera nyika kumashure, to be honest with you. Anodzosera nyika kumashure zvekutodaro. It's like if we are not in election mode, we are having power games. And honestly, this is not healthy for the nation. It all. Chris Mshango akaita presa nezuro. Chris is one person who's always attacking everyone. Hakuna munhu akanaka una Chris. As long as asiri iye chete iye. Iye chete naMnangagwa hakuna futi umwe munhu akanaka. Chris akabuda achataka vice president Chiwenga. Timu yese anatagwirei ikafara. Chris abuda futi abva ataka tagwirei. Isusu tichitofara zvisingaiti. But we need to do away with the politics dzavanhu vakaita sana Chris. Wekuti anobuda musagi oita zvaanoda otuka vanhu oita sei. Once the moment yaanenge achida oita come into favor with people, when he decides to be the people's favorite, obva ataura kuti izvi kwaChiwenga ndokunei kwaane vanhu, regerani mbopisa tagwirei. Hazvina kwazvinotisvitsa zvimacycles zvakadai so. This is how people have been recycled in government over and over again. Vanhu vanonatsa kutozikana kunzi ideadwood. Havana kana zvine musoro zvavanotiitira. Kasikiri ikaka kakadhakwa kanoona makachingopusisa vanhu ikaka. Koti gore rese munhu anenge aronyepera upenga. Panonzi ma-elections obva anyepera kuti zvinhu zvine musoro obva aita kunge ane focus still. We need to agree as Zimbabweans. Vakaita sana Chris havana kwavanombotiendesa. Wenya kwese nyoka dzakaita sana Chris Mutsvangwa hadzina kwadzinombotiendesa. Yes, he's a war veteran akarwa hondo. We appreciate all the work that he did. But we will never go forward with such kind of people. Woguti, they've become a law unto themselves. They've become, Chris Mutsvangwa is a political mercenary. He fires an arrow kwanenge afunga iye in regard to the daily narrative of that day. We need people who are principled, who will call a spade a spade. What is wrong is wrong. And you see. Don't forget the ambition of Chris Mutsvangwa. He wants to become the president of Zimbabwe. Ina hangu handikwanisi kugara munyika yekuti Chris Mutsvangwa anenge ari president. Hazvibudi. Kuti uti chii chaanowanza chinozokurira chimwe. But he's just not a safe character. Ukuti whichever camp yaanenge apinda mungatoti mune kwamakananga. Politics dzana Chris Mutsvangwa dziri toxic. Hadziendesi Zimbabwe kumberi. And such people need to be arrested. This is my personal opinion as Malcolm as Traore. Hatina kwatinosvika navanhu vakaita sana Chris. Ndo vanhu vanenge vachiita drama netheatrics yekuti their distraction to critical issues, serious issues. You will never concentrate or talk about serious issues as long as muina vanhu vanenge vakaita sana Chris Mutsvangwa vaya. Vane vachitamba neupenyu hwevanhu vachipusha propaganda, peddling lies, propaganda, factional wars and the like. No. We are sick and tired of things like that. Because what people need to know is, all right, Chris aridzira Tagwirei. Tese Zimbabwe yese hapana ndakuda kwachiTagwirei nemazimara ake. Ina handimudi. Munhu wese mabhururu angu haamudi. Opposition politics kwacho hakuna anomuda. MuZANU-PF macho hapana munhu anomuda. Why? They are corrupt people. And it's on record. Vaita madhiri stealing taxpayers money. Hapana achida kumbooneswa nemunhu kuti number 1 Tagwirei yakadhakwa. Itsotsi. And number 2, Tagwirei is not a politician. Everyone knows that. We don't need Chris Mutsvangwa to give us pointers. As long as tichiramba tichitora vanhu vakadai so hatina kunhu kwatiri kuenda. Chris ari kutudza zvinhu zvatoziya.
and adaiso aridzira Tagwire vachaenda futi, they're going to ivo vana Tagwire vachaenda on the drawing board, vaenda drawing board vachadzosera futi sezvaungoita nhasi. Handimaona afuma achinyora chikuarticle chake. We need to do away with people who are toxic. And this is one of the things that I'm praying for. General Chiwenga, very soon you'll be the president of this country. We are sick and tired of vanhu vanekatsika kana Chris Mutsvango. Vanhu vanoita politics dziri toxic. Chris Mutsvango akakutukai General Chiwenga left, right and center. Yes, we must forgive each other, but handizivi kuti tinenge tichifundisana chii. Kana tichiti tikatadzirana zvakadaro, munhu can come back into the fold anytime. Ototi sorry, munhu achitaura zvinhu zvakashata zvakadaro, zvakadzama sezvakataurwa naChris Mutsvango. Chris Mutsvango akataura akashora akati General Chiwenga havana kufunda, hapana kana one chinozikanwa kana kuita sei. I will not celebrate him because ataura kuti Tagwire yakadhakwa nodi indozviziva zvaakataura. Hapana chinyowani chakataura Chris Mutsvango chandisingazivi chekuti ndingafarira. Kana iye atozvitaura nhasi ndotomuti idofo, because zvaari kutaura ndakasozoona kudhara. Iye hamene kuti azozvitaura nhasi azozviona nhasi sei. Zvinhu zvatirakatsopera kuona hatizivi mwedzi mingani, makore mangani kumashure. We need generational thinkers. General Chiwenga, this is my request to you. You'll be the president of Zimbabwe very soon. Tiri kumbirawo sevana veZimbabwe taneta. Nekuti if people stay away from crucial issues that take the country forward, either vanhu vari muelection mode kana vanhu vasiri muelection mode, they're engaging in factional wars. Nyika ichisafa, zvipatara hazvina mishonga, rodi dzakadhakwa, mayuth ari kurowa guka last number. Kweko kesho vanhu vanenge vachibirwawo mari kumacharges uko, munhu aitawo 50 cents yake kuti atenge chingwa atumirwa, aita kabasa kakabhadharwa mekukesha, macharges anenge achingotorwa, vanhu vachibirwa futi ikoko. Tiri kumbirisawo kuti batsirai nyika kuti ifocus on the right things. That is my prayer. Kana tiri kuvaka nyika, tiri kuvaka nyika. Kana takuenda kumaelections, toziva kuti takungoita zvemaelections 2-3 minutes totokaka zvotopfuura. Pati yoskwatuka, nyika yoskwatuka, tombomira zvemamhuza, zvemagames izvo vanhu. People are suffering wakomana. All is not well. All is not well. That is the honest truth. And we want someone powerful, someone who is a voice of reason, someone who speaks a command yekuti akataura vanhu vanoteerera. Unfortunately, that person is you, General Chiwenga. Tibatsirei. 3/4 of zvinhu zvinenge zvichitaurwa nana Chris Mutsvango, 3/4 yevanhu vamuZimbabwe hapasina veteran. Veteran amashoma, handifungi, maybe less than 50,000. So 3/4 echipress conference chaanenge achitaura, he will be talking to himself. Vanhu vaneta wakomana. 45 years after independence, yes, nyika ndo yakatisurungura nekudii, but people want a different narrative inoendesa nyika kumberi. Hapana ari kuzviramba kuti vanhu vese veteran totozviziva, ningi veteran, ningi bogus hayo, ningi ndimujibha, ningi ndichakati. We all know all of those things. But for the past 45 years, what have we achieved as a nation? Where are we lagging behind? What is it that we need to do as a country? That is what we need to be focusing on. Nhoroondo tinoiziva wakomana, nevana vari kumagrade 1 kucrash yatekeshera, hapana asingachavizii. Let's focus on building the country, talking about things which have become an urgent matter from the people, things that have become a matter of concern from the people. Zvinhu zvatotarisira kuti hurumende ikatigadzirisirawo izvi, bato redu rikakwanisa kutigadzirira izvi, tinoenda kumberi. Because vachadzosera vana Tagwirei, vachanogara futi pasi. Izvi 2030 yakutangwa futi kutaurwa nezvayo. Why are they doing this? Because they've realized kuti no, Central Committee yaramba kuti tipinze Tagwirei. So vachapusha 2030, vakapusha 2030 paconference patiri kuenda kuti idhinga atongosvika 2030, maprovince ese ari kunoendoza conference. That is what these people are doing, moving around each and every province, mobilizing for 2030.
vonoindosa conference. Vaindosa conference, they know kuti at some point in time kuda kwaChitagwire is going to be handpicked by Emerson Mnangagwa to become a minister. Autopinda kamuparliament achiadress. A strong member of the government because anenge a cabinet minister. That way achatomisika akutoramba achitokwidza achienda. So basically in short kana zvichibvira apa parungodiwa chinhu chinongomisa magames esaya. Kuti nhasi uyu aridzira uyu, uyu aridzira uyu achadzosera uyu achaenda onogara padrawing board odzosera odai. Awamanaka. Totosvika 2030. Uyo ovhika uyo ombokanda chibhakera uyo ombodai tomboenda pabreak. Gare zosimudzira futi. Tamboenda pasituation yekuti Zimbabwe yese yakafara. Maiwe zvaita tazonzwika nodai. Moraro wodonha futi. Uyo moraro wokwira. Uyo moraro wadonha futi. Nezuro moraro wanga wakakwira zvingaiti Christopher Mutsvangu achitaura zvinhu zvake zveupenga izvo. Vanhu vopera kufara kudai. Moraro iwoyo ichangofa futi. Then what? Pari kudiwa plan. Pari kudiwa action. Zimbabwe isununguke. Hapana munhu ari kudiwa izvizvi kunge General Chiwenga. Hapana munhu akatarisirwa nepasi rese kunge General Chiwenga. He is the man ari kudiwa nevanhu zvekutodaro. People are praying for this man. Had people not been praying for this man, my assassination attempt is he would not have survived any of them. Why? People are aligned. Kune zvakatarwa munyika yemweya kuti this man will be the president of this country. Therefore, vanhu zviri mumweya neminamato irikukandwawo nevanhu zvinhu zviribva zvatonobalansa, zvinhu zvonobuda nice, moita fit and strong. Moramba muchiva mutungamiriri ari kutaura zviri kudiwa nevanhu. Paakudiwa action yerusununguko.